nyaya yesocial media indinoitora sesword. Because pane zvese, pane sugar, pane salt. Chese chawaita kararamiro kako kauri kuita zvese unofanira kuzviyanika pavanhu. Saka zvinokonzeresa depression kuva mwana kuti isusu edu tajaira isusu tane mwoyo yakasimba isu. Community yatiri kucreate, it's a facade yekuti honai ndadai zvimwe zvisiri zvechokwadi. Nekuti social media naona kuti kwada kuitedzera inoona kutovhiringa brain. Vari kutora advantage vachiita zvinhu zvisina hunhu. Pane chatinoti cloud. Saka nyaya dzatiri kunyora inova history yedu yatiri kusiya tichinyora. Haina kunaka mama. Haina kunakira vachauya mberi. Haina kunakira vari kuiona izvi. Kune vamwe vakuti vakatongona nyaya yekuti zvanzi Japres aita zvakati, Kelati ati zvakati, kwaari ichokwadi. Chinondinetsa chazvo chekuti chiri kubuda pazviri. Hapana kana chibuda pazviri. Zvozodii? Hapasisina privacy. Hapasisina kuti ndiri kudawo kuita chinhu changu. Generation yedu hatina kudzidziswa how to cope with life problems. Zvinosuwisa nekuda kwekuti vanhu vakuwanza kushoropodzana, kupfuura kupembedzana. Vanotuka zvokuti ene munhu Anotonyara anga chikutuka pamwe chitutsi hauna chakwamutadzira pamwe kuti hotspot kwadi mumwe munhu kuti akwanisa kuona data. Guys, zviri kutibvisa hunhu ndinoona sevanhu. Dai nekudai chiverenga macomments amwe anenge achitukwa saka ndakaona kuti siyana nazvo. Vanotuka, vanoshora, vanodini. Ukaona umwe wako ari kukanganisa, usamuendere pasocial media. Enda kakuinbox. Handiti kune inbox otaura kuti ngatimbotaurai ukadai ndinovimba kuti mazvinzwa.